Jesu kosingia kala, kosingi sizengia fa, leta ukubila kwako ungitatengije, gitatengije, gitatengije, sondeza usindiso ungitatengije, gitwele izono Jesu, gegazi lako ngikwanze, gokutanda lwako ngenze ungitatengije, gitatengije, gitatengije, sondeza usindiso ungitatengije, emihle imisebenzi ayikho kimi nankosi, ngizona ngizizwe ungitatengije, gitatengije, gitatengije, sondeza usindiso ungitatengije, ngiyakuqa kuwe Nkosi, ngibheke nyaweni zakho, umsebenzi uqaliwe ungitatengije, gitatengije, gitatengije, sondeza usindiso ungitatengije, xa uthanda ngisebenze ingqondo yikhaliphise, mina ngisebenzise ungitatengije, gitatengije, gitatengije, sondeza usindiso ungitatengije, ukuphela komsebenzi xa seyiphelile impi, ukukhala kwami ngoba Nkosi ngitengije, gitatengije, sondeza, sondeza ungitatengije, gitatengije, sondeza usindiso ungitatengije, sondeza usindiso ungitatengije, sondeza usindiso ungitatengije, sondeza usindiso ungitatengije, sondeza usindiso ungitatengije. Toda kumukwazisai mose mukati mezuva ranhasi kuchirongwa Family Matters. Mukati mezuva ranhasi tine musoro wenyaya wakanaka watachida kuti titaure nezvawo. As usual, regerai mutange masangano nevadare vatinaro. Dare randinaro nhasi dare rakanaka fani, rakasimba, rakabalanza, ende tinovimba kuti Jehovha achatibetsera kuumburudza musoro wenyaya uyu kuti zvibude zvakanaka. Totangira panapa titaurirei kuti kwazisai vadare, vateereri nevatariri, muchivataurira zita renyu. Kwazisai vadare, kwazisai vateereri. Ini ndinonzi Mai Manomano. Tinotenda chose. Thank you so much. Yes, next. Makadiniko vadiwa vateereri navatariri, ini ndini wenyu Advovo Advocate Nyari Maposa. Thank you so much. Next. Kwasiso kwamuri vadiwa vateereri, zita rangu Mrs. Chinengo. Yes. Kwasiso kwamuri Hamane Hanzvadzi, ini ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Kwasiso kwamuri vadare, kwasiso kumushokoshi. Tinoda kutenda chose. Maita tsika nhasi. Toda kutenda Mwari. Now, vadare, mukati mezuva ranhasi tine nyaya iyi. Hanzi chimwe chinhu chinowanzomboitika kunana, maybe hanzi munhu akandiudza aiti hanzi kunana mai, hanzi pane pamwe pavanombovhara maziso avo but vachiona zvinhu zvichiitika. Hanzi chimwe chinhu chavanomboimagina chichiitika, kufa kwako iwewe uri murume wafa, vhidhiyo yacho yotanga kuplayeka zvakanyatso kunaka, vachiona kuti iko saka tichaita sei, pozonzwii. Saka vanenge vachida kuedza kugadzirisa between reality and what is possible, the unfortunate that is possible. Handiti muri kuona. But hanziko munhu kune munhu aindiudzawo achiudza kuti iko semunhukadzi pane zvimwe zvekutiko zvikasanyasojeka kuti saka
kuparinya twataudzwa kunzi azofa. Saka what next? Hanzi kana pasina kujeka ipapapa zvinopa munhu stress isingaite. In other words, vanhu pane patinombosvika pakufunga kuti iko kuri kuti ndati dinhasi chii chinoitika mukati meupenyu pavana, mudzimai kana kuti pamurume wangu nevana vangu ava. Handiti muri kuona? Saka nhasi mukati mezuva ranhasi mufunge tinoda kutaura nemhuri nenyaya yekugadzirira rufu. Ndo yatinoda kutaura nezvavo mukati mezuva ranhasi. Now ngatikurei dariro redu mukati mezuva ranhasi, tinyatsorikura vadzani vaone pekudzanira pakanaka. Tinoda kumbotaura nezvechinyiko kugadzirira rufu zvakakosha, zvine basa. Handiti muri kuona nayo chiripo. Iyo ukangoonekwa ende pane vamwe vanobvawo zvinyanya akutotsvaga kofini achibva aisa mumba achimborarama achizvizama achizvimezha ndokugadzirira rufu. What exactly are we talking about mukati mezuva ranhasi kugadzirira rufu? Ndo pane nyaya yedu. I think gonoti imbotiparuriraiwo kuti iko vateereri vedu vanyatsonzwa wakakotsekana kuti tiri kuda kuenda nekupi. Tinotenda zvikuru. Bhaibheri rinotaura richiti kuna Muparidzi chapter 9 vhesi ya5, vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa hapana chavanoziva. Zvichireva kuti kuziva kune vapenyu kunofanirwa kubatsira pagadziriro zvinozivikanwa kuti zvichaitika. Hatingazivi kuti riini kana nenzira ipi. So pane mumwe aikataura tiri papfungwa iyoyo, aitaura achiti haikona kuti stress kuti hanzi kwaita rufu, kwaita emergency. Rufu harusi emergency. Haikona kundistressa kuti ndine holiday yangu yekukaribha makuda kutora mari yangu kuti hanzi tora kutenga bhokisi. Hakuna rufu ruri emergency. Nekuti vapenyu vanoziva kuti vachaita sei, vachafa. Saka tsimbidzira rake pfungwa yekuti tinofanira kurongeka nekugadzirira kuziva kuti zvinhu zvichatoitika kana uchiri mupenyu chete. Chinhu inguva yakamirira. Hapana munhu achazombodaidzwa kurufu rwemunhu akavigwa last year kunzi afa futi. Rufu ruri next nderwedu wapenyu isusu. Saka tiri kutaura kuti takanangana nemhuri, rufu runoitika mumhurika. Rufu rwese runonzi rwaitika runotoitika mumhuri, runotora munhu wemumhuri, ende zvine zvazvinoita kumhuri. Saka tiri kutaura kuti gadziriro yengaitwa pane zvinobatika mukati mepfungwa. Munonoziva kuti ana mbuya vanobva vagara vataura kumuzukuru uyo otaura uyo kuti ndinondoiga pamushuma, pane mwana wangu. Kugadzirira it's a part of the process. Zvokuti vanhu pavanozoenda mumadziro muya kuti vairamba vachitaura kuti munondiisa pamushuma, muri kupaona. It's part of that process yekugadzirira. Saka tinoda kuti titarisane nekuti zvakanakirei, zvingaitwe nenzira ipi, ko kungosiyana nazvo zvine zvingarevei kumhuri. Saka ndo mimwe yemibvunzo yatiri kuda kuti tidzumburudze tichitarisana nayo panyaya yekutarisana nekugadzira rufu. Nekuda kuti it's almost like a taboo topic nyaya yerufu, and yet it's a reality yatinorarama. And chimwe chinhu chatinokurudzira pano paFamily Matters ndechekuti we need to talk about things. The moment we don't talk about issues, these issues will destroy us. Saka zvacho zvatinonyara kana kuti zvatinotya kana zvatinoti zvinoyera kuti zvitaurwe, izvo ndo kenza yacho, ndo ngura yacho iri kudya dzimhuri dzakawanda. Saka nhasi tada kuti titaure nenyaya iyi kuti iko zvakakosha sei kuti munhu angorangarira kuti nerimwe zuva ndichafa. And what is it that you can do kugadzirira nguva yakadai? Handiti ndizvo here? Saka takatarisana nemhuri, kugadzirira rufu chii? Takangotarisana nechii nemhuri, uye ngatimboti zvine basa here? Alright. Ndofunga ndo patingangotangire ipapapo. Kana muchiti zvine basa rei? Handiti muri kuona? Yes. Tinotenda sinyoro. Ndofarira patangira Dr. Mbiriri pana Muparidzi chapter 9 verse 5 kuti zvinhu zvinofana kuita sezvinofuta vanhu zvinhu zvisiri certain. Nekutaura pachirungu tingati death is certain, it's an
inevitable. It's inevitable. Zvinhu zvinotongozikana kuti zvichaitika. It's like the rising of the sun. So vari ipapo ndakadzonga achiti nothing shocks black people like winter. Every year we are shocked to winter. And nothing shocks black people like winter. Every year go shock. And yet it's certain. You know, it's coming. Winter is coming. Winter is coming. All right. Thank you so much. But to make hay while the sun shines. Kune nyika dzekuti zvese zvinofushirwa nechando izvi. Saka that is a preparation. That's true. Yes, Maichina. Saka muchaona kuti zvinhu zvinozikanwa kuti sure, thank you, havanyatsopasimbiso. Saka munoona kuti zvinhu zvinozikanwa kuti zvichaitika hazvifaniri kuita sezvinoshamisa vanhu. Zvakafanana nekuti mai vabata pamuviri, dumbu rinototanga kutokura vachitoona kuti hembe hadzichakwani, kureva kuti zvoda kutongozikanwa kuti vakuda hembe dzinonzi maternity, but pakunopera kwematernity chiri mudumbu kana chabuda hachibatwi chisina kupfeka, ndosaka kuchinzi kunotengwa preparation. Chibhegi chinenge chitogara chiripo. Kana wakuma 8 months 9 months ndikochitonzi ngafambe nebhegi rake, because zviri kuzikanwa kuti nhumbu yemunhu kana yatakurwa tinoverenga mwedzi 9 kozvarwa mwana. Ndo zvinofanana nenyaya yatiri kutaura panapa. Kana munhu achinge azvarwa, kana Kristu achinonoka kuuya setariro yatiinayo, hatigone kurunzvenga rufu. Saka macircumstances anosiyana. Vamwe vanogona kufunga kuti seizvozvizvi kuti zvavari kutaura nezverufu pafamily matters ko wana wava akafa, kana kuti handidi kufunga nezvazvo, because pane vanhu vanotofunga kuti vakangofunga nezverufu akutofa. Ndogadziro yekutanga iyoyo yekutoziva kuti kunotofiwa, ende kwete nevamwe chete, newe wacho unotofa. Saka zvinobetsera kugadzirira, ende gadziriro hombe ndeyekugadzirira, kuzvigadzirira iwewe kugamuchira pfungwa yekuti kunofiwa. Wobvapo wozogamuchira futi pfungwa yekuti ndisati ndafa inini, as long as ndine mhuri, ndine vanhu vanodependa on me, nevanhu vanozotambudzika kana ndafa, ndine gadziro yandofana kuita. Inofana nekugadzirira mudzimai kuti achasara sei, kana murume kana kuti achasara sei. Tinogara tichitaura kumba nyaya nemurume wangu kuti kuri kuti ndatanga kufa unoroora after how long. Kunyange tisingafarire hedu kuzvi. Saka pane shamwari yangu yaindiudza kuti hanzi iwo zvaunoita kana ukatangira murume wako kufa, ingoudza vana vachino hanzi ngete commitment yekuti unozoroora kana guva rangu raoma. Sike unosiyawo dza vanoti diridzai guva every day. Those are some of the myths zvechitaurwa mumastreets. Saka tinofana kutosvika pakuti tichitori mukudanana napastor, tichitori kuholiday, tadya taguta takarelaxa, totobvunzana kuti kuri kuti ndini ndatanga kufa, chii chataronga kuti toti ndowasara nevana uchadii. Saka gadziriro inoda kutongoitwa yekutanga, kubvuma kuti kufa kunofiwa, ende newe wacho unogona kutofa. Thank you so much. Yes. Mai Manomano. Tiri ipapo pari kutaurwa namai Chinengo. Makamboona kuti vanhu vanogadzirira muchato. Muchato unogadzirirwa sinyoro. Unogonza aroora gore rino, achinochata gore rino yamuna December, mwedzi yese iyi kai unenge uchigadzirirwa. Asi kungonzi rufu kugadzirira, izvozvi ihondo kune vanhu. Unenge uchitya kuti zvakambomira sei, ndiri kuzvise zvinotaurika here. Iyi topic yatinayo handinyorei. Isusu wacho tigere munomu, tikanga tabuda tiri kubvumisisa here kuti ndakabvuma kuti ndinogona kufa. Kubvuma chete kuti ndinogona kufa ndisipo. Ende chimwe chinhu chaako mukatarisa generation dzatave idziye zvinezvi, vana kuchikoro vaakudzidza, curriculum yaakudzidzwa zvese izvi, vanotodzidza nerufu. Zvimwe zvatinofungidzira kuti iko hazvichaita, hazvitauriki. Ndizvozvo zvavari kutaura mai Chinengo, kuti ngatitaurei chero nevana, chero nevarume, kuti nhai baba, nhai nyamuziwa, mukazotanga ndirini munoroora akadarika ini here, kana kuti mucharoora mudiki. Naona mazedu kuvananoda munoda kuzogara here. Nyamuziwa musagare, ibvai maroora, nokuti mukagara muchaenda pasipo. Muchitaura rufu ngachive chinhu chinojairika kutaurika. Ngatigonei kuchitambira. Kana tichita mapolisi ekunobhadhara, tiri kuti chi? Tiri kuvhuma tiri hidhi takawanda. Saka mamazwi
tiri kuti here po ngapabviswe ichi chatinoisa pamberi pedu ichi. We need to demystify the issue yekufa. Handiti muri kuona semakristu, handiti ndizvo here? And talk about it freely and prepare for it. Zvakakosha. Yes, thank you my Manomano. Advovo, do you have anything? Ndafara nezvotaura namadzimai maviri avo. Nyaya yekuti hanzi unofana kutotaura nemurume wako nemukadzi wako. Okay. Kuti iye kana ndazoshayika pasina hapo pakutenda kwedu sema-Africans pachi-African tinonyanya kubhilivha kuti munhu kana afa haafi zviro kwazvo. Ndo zvimwe zvinoita kuti vanhu vavhunduke kutaura nyaya iyoyo. So if I'm talking to my husband ndichiti asha kana ini ndazi ndikashayika before you anditika chero ndisina chirwere chandinacho zvakati zvikati dzimwe nguva vanhu vanogona kuzvigamuchira vachiti anenge akanditarisa beyond the grave. You get what I mean? Saka hatifani kuzvita noti you see what I mean? But ndazvifarira nekuti tinofanira kusunungurana during our marriage kuti please be free kuti uwanewo munhu whether achachengeta vana vedu kana kuti achakuchengeta iwe. I love you so much but usazotsauka kurumidza kudini panguva inotarisirwa maybe after a year or whatever inonzi respectable yaya chionekwawo chita zvinhu zvine musoro munhu anokwanisa kuzokuchengeta unozogarisana naye. Ini kana ndisisipo ndinokusunungura remove your ring kozi zvinonzi until death. Ndakaona mwana wekuti anenge ane ring iyoyo sekunge chisungo chaakasungirwa beyond the grave. 15 years munhu mukadzi sekunge kuti ari muguva ari kutomutarisa and as if it's disloyal. You know what I mean? If I then look at someone else kana kuti maybe anozofunga kuti maybe ndandakamutarisa munhu iyoyo achiri mupenyu hamino. Saka pfungwa iyoyo part of preparing for death is releasing your spouse, releasing yourself, understanding kuti akati until death do us part. Azvinambozonzi until the grave dries. Anditika then tuzotarisa imwe pfungwa yakakosha futi yekuti kana zvichinzi kugadzirira rufu is kutogadzirira the second coming of Christ. Indangoti ndipfekedze ipapa because kugadzirira rufu chimwe chinoita kuti vanhu varohwe nehana nenyaya yerufu nekugamuchira zviri pachena. Handitika kuziva kuti zvinhu zvakazvinaomira zvakanaka naKristu. Iwewe unotozviziva mupfungwa dzako kuti hanzi ndakatarisa pano mwakanyora zvikanzi ndakatarisa mitemo ine 10 hanzi guys hatina hedu kwatiri kuenda hanzi ndakaongora. Saka munhu iwe nepfungwa dzako unotoona mitemo ine 10. You know your personal relationship with God. And I've noticed especially vaparidzi vafundisi vanozosununguka kuti pandinozoshayika inini mundiradzike padhuze nemukadzi wangu. Vanotaura freely. Why? Because mwoyo yavo yakachena kuna Kristu. Saka part of kugadzirira rufu chenesa mwoyo wako, gadzira nzira yako naKristu. Izvozvo zvichaita kuti chero paunotaura kuti kana uchiudzwa kuti nyora will kana uita zvakati zvinokusunungura haurohwe nehana. But ndakaona sekuti vamwe vakasununguka kutaura nezverufu kwandichavigwa nekuedza kuprepare vanhu because kugadzirira handiwe chete kauri kugadzirira. You are preparing people around you kutiko so that when you die there won't be any confusion. Handiti muri kuona vamwe vanowanzozviita kana hanziko hati yako haisi kushanda handiti muri kuona kana kudziko pamapiritsi BP kana kutiko shuga maiwe mauya nani pana shuga yakatsukira kudai yakaita you can collapse anytime. Saka medication chichinjanjani. Saka after the pronouncement of a dreadful disease vamwe ndo pavanozotiko right ndikafa mudzimai wangu ameno chii chinomboitika shuwa ndikanyatsotaura ndakanyatsosimba here sezvandiri izvo handindizve. Yes, maichineko murida kuti kudii? Ndinoda kudzoka pamataura pastor. Pane nyaya ipapo pakugona kugadzirira rufu ruchiita serwuri kure
pasina ari kurwara pasina ari kuita sei. Vanhu vanowanzoda kutaura nyaya dzerufu kana vatotarisana narwo. Pane pamwe pokuti unorwara zvokuti unotongoona kuti munhu anotongoona kuti kondoenda uku hakusisiriko. Ndorangarira ine the first time yandakadzidza kugona kutaura nezverufu ndakasununguka was when I went to the theatre for the first time when I gave birth to my first daughter. Ndaiswa muchingoro chiya nachiremba uchiona malights emupaseji zvidziwa kunzi theatre iyo. To me it was like I'm getting into a dungeon and handichabudimo. Ndorangarira kuti ndaiti kumurume wangu ndikafa mwana wangu mumupe kuna mai vangu iwo bva waroora mufundisa agare ega azviiti zvakanaka basa raMwari. You know, ndandakatarisana nago kudai so kusvika pakuudza doctor ini ndiri kutya. Vakati don't worry, you're not going to die, but if you kuri kuti mafa prepare yourself, we will all die. You know, she spoke to me, but ndakatanga kuzvifunga pandaigadzirira muchato soon, I mean a year or so before that time ndaisambofunga nezverufu chifunga kuti maruva epingi ndomawanepi unenge uchifamba nemashedzi emachira. But did you know kuti sekutaura kunoita shoko raMwari kuti vamwe vanofa vasina kudya kana zvinonaka mukano, vamwe vanofa hwedza dzakazara nemukaka. Izvozvo zvinotiradza kuti rufu rwuri pedyo nesu kupfuura zvatinofungira. Saka kunyange takasimba unogona kutoti uchitobuda muno mustudio uchitosvika motonzwa kunzi mai chinenge hakusisina, zvinotoitika izvozvo. Saka pane kamwe kakutya kangoripo kuno kuAfrica kekuti vanhu even coffin vanorinyenyeredza kunyenyeredza achizoti muna sekuru vangu vandaivendawo last week vanotya even akuti wabody view anenge ari kuresa achita kudongorera. Ikako kapfungwa ikakako ndokanokuvadza vanhu sinyo, and others vanozoprepared when it's too late for death vatotarisana narwo kudai so. Saka nemamazwi ndakaona magweta pane pamwe paunotiko kana vanyora kana uchinge wanyora chawanyora maybe ingava will kana kuti ingave iri agreement or anything chawanyora vanorespecta issue yekuti wachinyora in a state iri stable, it's not compromised, you are not pushed by anything, you are in your right stable mind and right senses. Saka ndirifunga kuti iko zvinobatana nezvamuri kutaura mai chinengo kuti iko in your right and stable state you can talk about ningirikiri rufu rwako rufu rwevamwe and all that tichigadzirira. But nanchida kuti tibata pekuti iko takatarisana nemhuri apa pachinyazondibatsira apa takatarisana nemhuri chinganzi kugadzirira rufu chi handiti muri kuona of course tabata pekuti iko iwo pache zvako mupfungwa dzako chingozvigamuchira kuti ndogona kufa ndichitofunga kuti ndiri right handiti muri kuona unofa unogona kufa warwara unogona kurohwa nemota unogona kuita accident wotofira ipapo kuzvigamuchira iyo point taibatai taisa mubhegi what else. Okay. Yes. Maybe ndo mungangondibvumira kuti ngoti expand zvishoma ndobva ndapinda mune mubvunzo wamabvunza. Yes. Ndine vhesi randofarira kubva kuna Ecclesiastes muparidzi chapter 3 mukaverenga pana vhesi 11 pane mamwe maversion anotaura kuti anzi the Lord he has made everything perfect in his time. Zvobva zvanzi and he put eternity in their hearts. Okay. Iyo inondinakidza vhesi iroro kuti zvinomboreve Mwari akaisa nekusingaperi mumwoyo yedu kureva kuti the living know that they shall die, the dead know nothing, but to the living pano vamwe vanozoti saka handirori nekuti ndichafa ndogotangire bhizinesi ndichafa ndoenderei kuchechi ndichafa. So Mwari akaita kuti in his mercy he does not make us focus on death, it's too morbid. Saka hanzi akaisa nekusingaperi mumwoyo yedu, you know what I mean, so that in our minds and in the life that we are living we can enjoy and set goals and achieve goals tichienda mberi asi hatifaniri kukanganwa. And muchaona kuti sezvataura namai chinenge dzimwe nguva wakafumiwa nerufu chacho waita accident ukapona kana kuti waita operation ukapona kana kuti wanzi waita chirwere chakadai so hasuri mupenyu. Izvozvo mai vangu vaitaura kuti munhu wese ane mutswi, everyone ane mutswi anonanga chinye crack in the wall inongokurangadza kuti mimba inogona kungoondomoka mutswi iyoyo kudza kuti pane zviri kuitika. Saka hatifaniri kukanganwa zvinhu izvozvo simply because Mwari in his mercy allows us to live as if we are never going to
to die. And mamwe mawarnings anouya kuti Mwari achiti gadzirira gadzirira, akuzouya Isaiah profeta Isaiah achiti chigadzirira kana kuti hwamanda icharira. But pane tumwe tumasainzi tunongotaridzwa munhu naJehovha, dzimwe nguva ndega anotuziva. Ndotangira mai vangu inini vaiti pandinozofa isu tafata hamusadaro chitafanika mutotaura zvinhu zvisingataurwi musatidaro kani munotaurire nezverufu izvo munhu ari kutotaura teererai kana munhu achidini achitaura it's okay musamurambidza kuti ataure pamusoro pekuti ndinoda kuzodai you get what I mean. Ndochipinda sorry muri ipapo chinhu chinonyanyisa chainyanyisa kuti dariso kutya hakuna chinhu chakakura chichityiwa serufu. Kareko rufu rwaisaendwa karo ranga rine mazera. Saka tazarwa takabereka kutya rufu nekusarunzwisisa. Saka tikabvisaka kakutyaka upenyu hunoendeka. Hakusi kwekuti tichagara tiri mumba uchingotaura kuti ndinokufa mangwana kana kuti iwe ukazofa aiwa. Chinhu chatiri kuti kugadzirira tobvisa kanonzi kai kakutya. Enderai nyumberi. Aiwa ndinotofara nepoint iyoyi shuwa yanatsotsinidzira. Chimwe chekutanga chatingataura kugadzirira rufu is to build wealth for your grandchildren. Yes. Inoti Bible rinoti murume akachenjera anosira nhaka kuvazukuru. Saka which means vana vatokava. It means vana vatori covered nababa vako. You know sezvinoita maJews. Saka while you are living, leave an inheritance, not for your children only, but even for your grandchildren. Means build an empire. Shandisa simba rako rese raunokwanisa nemikana yese yaunopiwa naJehovha kuti usiye nhaka yakakwana. Nomunga tichazotaura kuti nhaka yachona inofana kuva yakakwana kwete ngokwana but kukwanidzirwa. Ine zvigawo zvayo haizongoti bvuku vanhu. Nyora will. Ndizvo kanyora will. Write your will. Kungoti will zvinoreva kuti zvido zvangu ndokunzi will. And that's the meaning of the word will. Ndosaka koti ichirespecta will kupfuura vazoichallenge mangwana munhu afa. Zvinzi pando zvaida ima hamusi kufara nazvo pando zvaida saka tozvigamuchira. So write a will. Ndotorangarira kuti ndakanyorera will vamwe gogo vakauya kuofisi kwangu chikanzi will unongotaura zvaunoda zvese zvaunoda hakuna zvinonzi zvachitaugwi kana zvakadini. Vakangotaura vakati inini vanombeta vachishanyira vana vavo vari kumativi manya enyika. Ndikashayikira kwandashayikira ndivigei padhuze nekwandashayikira. Ndo zvavakanyora muwill mavo. Handidi vanozondinesa bhodhi vamotota magofundme ekuti tiudze bhodhi izovigwa kuno. Hanzi handidi. Ndikafira kuLondon ndokwandafira tsvagai padhuze panovigwa vanhu mudini mutivige kureva kuti uri kusunungura vanhu kuti musazonyanya kuita out of pocket for nothing. So kunyora will chaiko chinazotaura kuti please huku dzangu dziri muchikwere zvakati bhutsu dzangu dzeredhi dziya mupe munin'ina wangu ningi. You are allowed to write everything in your will. Nekutosunungura chero dzimwe nguva shungu dzako ndezvaita kuti mwana wangu kana asina kundinzwa muupenyu kuda achandinzwa kuti wewe ucharoora rini kana kuti tozviri nani ungazadza nyika yese nevana here. Pane vamwe vanotonyora izvozvo. Saka will yakakosha because inopawo direction kune vanhu vanosara kuti vodi. Thank you so much. Yes. Gono. Ndira kumboti bate pambonzvenzverwa pamashure apo pekuti nyaya yekuziva iyi kuti tichazofa I think inogona kutibata nenzira mbiri. One yekugadzirira tiri kutaura iyi but kune mumwe munhu anogona kutorarama a reckless life. The bottom line ndeyekuti tiri kufa. Saka anozongofa varikuzvisiya saka kune vanhu vanotongorarama life iyoyo. Pane mumwe nezuro pane kwataibva tiri kuManicaland uko tine vamwe vandaifamba navo vachinongedzera kuti matombo ari paside peroad ndo patakamupetera ipapapa watu vati anga atobva muyeka weMarusapomo ari kukasva hwaona
iwe manwiro ende munhu anodhiraivhera ende mamhanyiro aunoita chikanzi yakati ayo inini kana ndaita accident handidi zvokunzi ndazombotyoka mbabvuka ndoda kuti zvibva zvangopera ipapo ende within minutes ndozvakaitika within minutes ndozvakaitika saka tiri kuti pane vamwe vanhu kuti chero utano hwake haana basa nazvo anongoti tese tiri kungofa we have a life to live before we die we know kuti tichafa but we are not here to die we are here to live and to make a positive impact saka tinofanira kuchenjerera kuchengetedza upenyu neutano nekuita zvose zvingaitwa tosiya ipapo ndoenda pekuti pane zvekugadzirira ndofunga kuti chimwe chinhu chingaitwe pakugadzirira of course tatataura kuti psychologically iwewe wacho and then kugadzirira mhuri yako kuti dzimwe unogona kufuma usipo iwo futi unofanira kuzvigadzirira kufirwa kuti unogona kutobatwa maoko iwewe you see izvozvo because dzimwe nguva kana tisakazvinzwisisa izvozvo unopinda mutingangotaure rufu ndirini ndiri kufa but rufuwo runogona kuuya wafirwa nemwana wako kana namai you see saka ndechimwe chezvinhu zvatinofanira saka ndofunga kuti chimwe chezvinhu zvinokwanisa kuitwa futi pakugadzirira ndezvekuti kuyananisa vana kana kuti kubetsera kuti pangova neukama hwakanaka mukati memhuri iyoyo pfungwa iyoyo tisadyara zvinhu zvinozonetsa zvinotumbuka kana mai vanga variwo vaichengetedza runyararo ndo vanga vari United Nations peacekeeping force you know I think izvozvo chero zvikaramba kuti vana vanzwanani asi muromo iwoyo wekuti shemu naMildred handifari nekutaudzana kwamunoitawo izvozvo munozva kuti pane vamwe wekuti vakomanaka munotombosiya zvenhamo maakutombodhira nemadziwo parufu wamai vavo munotombosiya zvekuchema izvi kuti hanga titombomire titombodzimura iri pano and so on saka ndofunga kana paine zvingaitwa kuedza kubetsera kuti vana pave nekudyidzana kwakanaka tisadyara mhodzi yekunzi uyu ndiye favorite mukwasha kana kuti uyu ndiye muroora wangu chaiye kana kuti mwana ndiye ane musoro unogona kufunga izvozvo asi ukazozvivhebhaliza zvinogona kudyara imwe mhodzi inozoita mupangara kana kuti rukato kumberi uko zvikazonetsa zvikuru kwazvo iyoyi nyaya iyi gono yamuri kutaura vadiwa vateereri tinotozviziva kuti kune vanhu vanoti vakangotanga mutambo chete hauperi handiti muri kuona kungava muchato kungava kuroorwa kwemwana kungava parufu nyangwe zvaita sei haupere vanhu vatombotandanisana vakananga nemadhunduru vozonobatwa nevatorwa ndo vanotozoita kukatanura kudzuva munhu wakadzipa huro yemukoma wako izvozvo izvo ndizvakudharadhara ndizvakare kare izvo saka ndokumugadzirira kwatiri kutaura uku kuti iko kugadzirira iwe unogona kuramba uchingobatanidza vana vako vanangu itai chinhu chimwe chete ivai munhu mumwe chete dananai respektanai muchibatsirana mukati meupenyu I think mataura point yakanaka because pane vanhu vekuti vakangosangana chete hazviperi zvakanaka it will end in tears yes mamuchida kutaura mai chine ndachida kutaura ndichipfura nepapfura nadokta pekuti pamwe pacho tinozorarama upenyu hwekungogadzirira kufa chete kungongwarira kuti tabhadharire kunyaradzo ndichada kuigwa pakati shoko raMwari kuna Muparidzi chapter 9 verse 10 inoti whatever your hand finds to do do it with all your might for there is no planning no scheming in the grave where you are going saka zvichireva kuti Mwari paakatotisa panyika panitori nepepose yakatisira panyika some are very good teachers some are very good business people let's equip the world nevana vedu before we die it's also part of preparing kunofa pane vamwe vanhu vanovarayirwa neupenyu pastor vokanganwa vhesi iyi
especially the first part yekuti chese chawanikwa neruoko rwako ita nesimba rako rose to an extent yekuti munhu anosvika pakuretire 65 years haana kana chaagadzirirawo vana vake kana kuvaendesawo kuchikoro minimum education yekuti let's make sure kuti ndisati ndafa ndichiri nesimba uyo asingagoni zveacademics akugona kusona so that when I die ane chirauro chake uyo anogona academics ndamaendesa kumedicine uyo ane disability uyu tamutsvagira kana asinga nokuti pane vamwe vanorarama vari vasingakwanise kuona but they are gifted maoko avaya muitisewo piano aite music sevamwe mudzidzise kugadzira magadgets and all that kwete kungoti paunofa vanoshaya kana kuti vochema kana kuti vodii vanenge vachingoti mudhara uyu rubbish vanonotuka neguva saka it's part of preparing kuzofa kusiya vanhu vese especially vana vako vaine zvirauro ndowedzera netrend of thought yekuti the best way to prepare to die is to live kutongotiwo zvinonaka kuenda kuholiday ndine mantra yangu yandogona ichita vanhu vakandifunza kuti iwe nyari what is was it there will be plenty of time to sleep in the grave. It will be there. Apana nokumutsira tea kana coffee wasadza apana unenge wakarara. Saka while I'm here on this earth, please let me live. Leave an impact. And leave an impact. Kurarama kwakakosha ku prepare death. Because it actually makes you accept death. Pana mwana anorwadziwa nerufu because angashinga kuti upenyu hwangu I wasted my life. Kana I didn't do this, I didn't achieve that, I didn't do shandaina. Makandibatirira mukazoda vanhu munhu ofane chinyi nechigumbu. Ozopa Satan mukana wokuti zvenika akazomuka ngozi nekuti angazotsama taakupa Satan maidea angasipo nekuti we did not allow ourselves kuti tidini tirarama. Saka inini I really honestly believe kuti yes, the pearly gates are there and the heavenly mansions are there, but kune vamwe vemuchechi vanongoraramira heavenly mansions. Makasonwa nenhamo marasi wekutambudzika nyari aiwakani imaridzo yenhema vaisine supu every day kupombonoka hapombonoki munhu akazvisunga akamirira mapearly gates akamirira mamansions the streets of gold zvese zviriko asi hatisati tavako tiri pano panyika. Live your life. nezuro wandirangaridza pane kandaiseka neshamwari yangu kwanzi munhu angaenda kunoonekwa kumasowe abva akunzi madzibaba ndiri kuratidzwa nemweya kuti yemuraiwo zvakanaka zvepano pasi ndenge akuendi munhu akatsamwa aisine supu every day aiwa madzibaba live live anziko pane kandakaverenga kaine two people vachitaura, you know, these were cartoon characters. Told me, do you know that one of these days we are going to die? Yeah, but before that we will not die. That's true. That's true. Before we die, yes. Kamwe kacho kaitoti we only live once. Saka let's do it whatever way. Wakati wrong. We live every day, but we die once. Okay. Yeah. We live every day. But we die once. The negative day, you know, on your 70th day is 70 years times. Times just one day. The number of days, 360 what? Times 70. Yeah. Numerous there days. Is only one negative day. Thank you so much. But tirikutiko, while we don't live that one day we will die, but we tinorarama upenyu, knowing that we are going to die. We are not going to forget. Kutiko pane zuwa rekufa. But we are not going to consume ourselves. Thank you so much. Thank you. Yes. Chimwe chinoitika ka ndechekuti munhu akanyora will akaenda kuna nyari ndibetserewo kunyora chi ndakutofunga kuti mangwana ndakufuma ndakafa. Ndo chimwe chinhu ichocho kutotya kuganda redu dema iri chinhu chinonzi will ka
iguva kana kutoti kutoudza mai kuti ende timbononyora wiwi redu mai vanototi anenge achitaura akamira pai pane zvaakutoitika. Saka tiri kuti let's take these things as normal as possible. Yes. And that is true. because death is a reality, and so should be our preparation and talking about it. Thank you so much. Yes. Mshoko chipatichidzisa vanhu about kunyora maiwewo totobvunza ivo kuti chii chinombeta kuti vanhu vasadini vasanyora ende yataura namai manumano is the first one yekuti kutya chaiko chaiko kuti ndikangonyora is like kuri kunzi vari kuvolontiya kuti vatange kufa ndivanani paunonyora will wavolontiya watoenda pamberi pekiu kujambiswa kuti ndiwo chatanga. Ndikangotiri pamawili papo tongotipfuure nepamatrust zvazvakanaka. I think matrust pane mamwe maprogram kuvateereri navatariri vanokwanisa kundotsvaga maprevious program akambotaura nyaya yemawills in detail nematrusts etc kuti unokwanisa kutosiyawo your larger more significant or substantial assets mumatrust and so that you avoid yaya inozonzi chinyi death duty kana kuti estate duty anditi inongorohwa and also mamwe maduties ese ekwamaster nemaini mari dzese dzedzichichajiwa dzinochajiwa against the total value of an estate. So zvimwe mumatrust uchaona kuti zvinokubatsira to avoid kubhadhara chinyi mari dzinenge dzichingosobhadharwa. Kunewo zvokuitawo mafuneral policy. Vamwe havatoiti funeral policy vanobudisa cash. Iyoyo ndofunga inofanira kuongororwawo nemari dziri kubhadharwa over what period of time. Nokuti utorera mwana funeral policy ane 12 years chero murimiwo unobhadhara mari iwawo iyo ndorarama svika 8 years wotofa pasina kana chimwe chadini chabuda. Saka zvakanaka kuti mubalance muchiona kuti okay kuda mbona muri mumhuri wotorerwa funeral policy ndiani kana kuti mufamba sei nokuti vamwe vanongoraramira kubhadhara funeral policy zvachitaura namai chinengo zviya over many years madeduction nezvishi. Okay, thank you so much. But pandanjida kuti tibate sevadare ndepekuti iko zvimwe zvinowanikwa mukati meupenyu zvinoita militate against this preparation. Zvinodzivisa zvinodzonyongodza iyo preparation iyo. What are some of the things zvinokonzera kuti pakupedzisira munhu hapana chakarongwa? Handiti muri kuona hanzi pakafa mamwe marudzi aya handiti zvere vanhu vanenge vachimwa zvimwiwa zvinodziya vachitaura kuti iko estate yekunyanga yakanzi ichasara nemuzukuru ndiwedzerewo tinodziya vachimwa kozotiko mapuranga akasimwa 90 hectares dziri kuchimanimani dzakanzi dzichatorwa nemuzukuru ndo nyaya dzavanenge vachita. But mumwe munhu akafa nhasi ndoda kutaura kuti rinonzi there will be disaster even in the air. Saka what are some of the things zvinoita militate against this preparation? Yes. Kusawirirana mumhuri. All right. Kutadza muri kutaura mumhuri mekuti inini nemudzimai baba namai zvese nevana. All right. All right. Handiti nevana isusu patiri panapa tiri kuti tine mhuri but tine mhuriwo futi kwatakaita sei kwatakabva kuti matoti inini nevana vangu vandinavo tagara toda kuronga zvobva tatadza kuwirirana. Haitoperi zvakanaka. Matorongera muri matobvunza hondo mukati memba saka hamuchatowirirani. Zvazvongodza ivhiwi haitovhiwika haitobudi. Saka izvozvo zvinoita kuti pasazorongwe apatorongeki nekuti uruda kugara uine vana vese kana naivo nababa namai munotadza kutowirirana. Wazozvifungirei izvozvo izvo? Kare kunobva kwatobuda kakunzi une
zvauri nazvo uri kuda kuronga izvi nokuti uda kundiuraya kuti usare usare zvakanaka saka matotadza kuita seya Thank you so much. Advolve. Munoziva mushokoshi tingangotaura zvedu tichafanika kune makemp maviri. One yevanhu vanorongeka vachigadzirira nevasingagadziriri. What I have noticed in experience yangu is kuti there is a middle camp yekuti vanhu vane intention yekugadzira but they never get to the point where they do it. Muchinza zvinotaura namai manomano kana muchinza vachiti toda kugara nemhuri, there's a certain age beyond which a person cannot organize estate yake ari ega, especially kana wane vana vakuru, vana vakapedza university vakudai kudai, makuda kuita zvinhu zvese semhuri. It's no longer kuti nini ndakamira pano ndichiti ndoda kunyora ndichidai ndichipanhingi. Vamwe vanozviita havo asi vazhinji vakutounganidza, especially dzashirikadzi kana kuti dzachimborume, ndizvo kaningada kuti vaite zvinhu zvinobatana. But what I've noticed kuti munhu anokupa ma-instructions salawyer kuti ndiitirei trust, unoita trust ugodrafta ugomudzosera agodzosa, anosvika pakufa trust iyo isina kusainiwa, isina kudini, isina kuregistiwa. Will chaiyo munhu anogara pasi oti chinyora pasi, ndonyora iwe, ndonyora we ndichazodzoka ndozopedzisa. So the intention usually is there. That's what I've noticed with a lot of people, and they will have started the process, but somehow it does not end. And ipapo patori nenyaya kozoita yekuti indecision chaiyo yekuti vana sezvambotaunzi vana maybe vanenge vachitaka kunetsana mumhuri kune mwana ane zvinhu kwete vasina zvinhu. Ane zvinhu kazhinji anopa muberekiwo zvinhu, asina anowanzosapotwa nemubereki. Saka dzimwe nguva kuti ndoenzanisa sei vana. Ini mai vangu vakatombosvika pakuti ndongoti umwe neumwe anongotora chaakaunza. Munonza nyaya iripo but mubereki anozodaro achiona kuti mese mune equal ability but pane angana mapavhurire umwe asina. Saka vanozoti iwe wakanditengera mota, tora mota yako udini uinde nayo. Iwe ndo wakatenga stand yakati, tora stand yako uinde nayo. Saka muchiona kuti indecision iyo inoita kuti mubereki afunge kuti ndoenzanisa sei vana vanowana zvakasiyana, that sometimes zvinomilitata against eventually coming to a decision of deciding kuti todini zvinhu izvi. Saka nemamazwi it's better to make a wrong decision than not to make a decision at all. Yes. And pane vamwe vanogona kuti iko pane zvaafunga unyatsogadzira upenyu zvoita sekunge zvako oenda kuna lawyer idrafta uchidai but paanodzokera upenyu hunenge huchifamba. Mukadzi uya wati iko ngaatore zvakati nezvakati otanga kumusvota futi zvaafekita chiwiri odzokera unochinja. At the end of the day hapana chinoitika mukati meupenyu. Saka ndiri ngofunga kuti iko zvakakosha vadare takatarisana nekuti iko nerimwe zuva tichasiya nyika ino tiritesere tomirira kuuya kwaJesu kwechipiri tiri mukati mevhu rinotonhora musina basa kana kuti chatinogona kuita tirimo. We need to make things right while we are still alive and kicking. Mwari dai anga atibatsira atitira zvakanaka. Ameno pane zvipi zvimwe ndachifunga imwe kategori futi yatinogona kuedhera ndeye vanopostpona kuita kutongopostpona kuti like izvezvi tataura like izvezvi vaona ichi chirongwa chabuda pamhepo handitogati but advolve paya varova wena trust nechi mangwana chaende ndiri paoffice pavo ndizvozvo zvaiva zvekuti ukamborohwa neshoko kuti ndoda kutendeuka paunongofurwa nemhepo yekurukesheni wabva kumusangano watokanganwa. Saka izvo zvinoita kuti munhu unogona kuronga for 5 years uchingoti ndichaenda uchingopostpona hariperi. This is commendable and what nekachirungu but zvazoitwa hapana. Saka it's not really part of our culture to prepare death in this way. But I think tinofana, culture is dynamic. Let's add to the list of our cultural activities. Tingonyoro kuti this is another cultural activity yataita yekugadzirira rufu in this way. All right. Thank you. Vechirungoti on the shores of victory lie the bleached bones of those who at the moment of victory hesitated and in hesitating thus lost all. Wow. Turungotaura kuti pane vane good intentions but it's never acted upon.
mukusaacta ikoko ndomukurasikirwa nezvese, although the intentions were there and they were good. Saka zvakanaka kuti titore matanho kuti zvinoitika zviitike. Chimwe chezvinhu zvinoitika pada kuti tisagadzirire ndo nyaya yekungoti topic yacho is a taboo topic inongori nezvekuita nezverufu. Tinozva tichikura pane masounds ekuti semwana wainzwa masounds mamwe ndakurira kumusha zvokuti unobvunza mbuya chii, kwaiva nezvengekeke nechinyi. Saka mbuya vanongoti ndezveusiku, ndezveusiku. Saka unotorara ungori mufiye. Saka nyaya yero makuva chero guva kutendeka kuti pane makuva asingabvumirwe, haugoni kunongedza kuti makuva ayo ruoko runongooma rwakadaro, those kind of things. Tatine zvinhu zvataibhelievha kuti tikura kugara vanhu paya vanhu varume vakuru chaivo chaivo kunzi kugara pamusoro peruaino dzimwe nzvimbo dzokuti unotobhadhariswa mbudzi nasabhuku. Saka ndirongoti that taboo iyo yekungoti it's a taboo subject. Saka inongo tinenge ingorifungira mwoyo kumunhu wese, uyo aringofungawo kuti achingozva kuti achazofa tichazofa and so on, but haitauriki nekuda kwekuti it's a taboo topic. Zvinoita sekunge patone munhu ane ma-ill intentions kana ikatongoda kutaurwa. Saka because of that tinonosvika kuti tichiri murufu kana panofiwa hapasina gadziriro, ndo panochitanga ngwesha yese manje nekuda kwekuti hatina umbenge takaita sei. I think pane zvimwe kumashuroko imwe gadziriro kandi yekungoti tigutsikane mukati medzimba dzedu tisati uko kune vana kwepoethi kune vana pane vanozouya vanointroducedwa paguwa zvekuti vanhu vanotombomira zvekuchema izvi kuti akomana patoita imwe nyaya pana and anouya mufundisi akafanana nevamwe saka ikoko kugadzira disaster. Because kuti vamwe vanhu ndangachida kuti kuvadiwa vateereri zikanwa nekunzi une stand kwamutoko, une business stand pamurambinda, kuti kuzikanwa kunzi kune tovana ukoko ikungo kukanda vana kutsveta child spacing hazvire kunoita mwana uko nemwana uko nemwana uko nemwana uko nevamwe vanhu. Zvakakosha izvozvo kuti tizvibate mukati meupenyu and it will militate against you one of these days mukati meupenyu, because idishuwa vanhu vari kusvika parufu paya pane pakaoma. And ndafanira point yataurwa namai Chinengo ikatsigirwa naadvovo iya yekungoverengera very good intentions, plans, strategies dzinenge dziripo but they are never implemented mukati meupenyu. I think Dr. maitaurawo zvakare mumwe akati hanzi in business hope is not a strategy, just hope. Ameno kuti iko maybe kupedzisa nyaya yedu panapa tachida kuti iko tomboti iko taita werengera iye yakaradza chembere nenzara hazvina kuzomboitwa, handini ndizvere. What are some of the pitfalls dzinouya kuburikidza neizvozvo with such an environment, such an approach to life yekuti hapana chawakaronga, hapana chiripo, kana kuti iko ndezvipi zvinonzi zvabuda shine nekuti munhu anga akagadzirira rufu, handini ndizvere. Ndo zvatoda kuti tipedzise nazvo. Ameno totanga nani? Yes, advof. Maybe one and one negative, one positive. Yes. Saka maybe chandingatanga kutaura isusu tiri vemutemo, saka toda kudzidzisa nezvemutemo. All right. Chinoitika ndechekuti pane maestate, kachiti estate yemunhu tiri kureva upfumi hwemunhu kana pfuma yake yaasiya paanenge, including zvikwereti anenge asiya paanoshayika. Saka pane yatinoti testate and intestate. Testate zvinoreva kuti pane testament yaiswa, pane will. Intestate zvinoreva kuti hapana will iripo. Saka kana une will unongonzi kune will here yoverengwa zvinhu zvoitwa according to the will as far as the law allows. Kana kusina will iri intestate mutemo hauzopererwi,
vanoti kana pasina will isu vemutemo isu tisu tichakurongai zvamakatadza kuzvidini kuzvironga. Saka inenge yohandliwa as an intestate. Saka zvido zvako iwewe chero wanga uchida kuti muzukuru wangu yauya wandaifamba naye tichibira rwizi tiri tese ndaida kuzomusira mombe mbiri hakuna. Inenge yakudhizaidwa nemhuri yese kuti saka zvarevei kana kuti executor anenge anzi executor uya kuti zvinozofamba sei. Saka the law will step in where you did not organize your estate. Handi muri kuona nyaya iripo. But kana waorganize estate yako on the other side of the coin, shonzi naimi shuwa akanatsokurongeka kusvikira kukatsi dzake dzakati katsi dzangu dzandoda idzi udziendese kuna mai Chinengo mazviwa nokuti vanogona kuzodzichengeta. Munhu kurongeka kusvikira kuchipunu vanhu vanoti wow. Ende tinozviona tese kuti kana zvinhu zvarongeka even pamusha chaipo chaipo kanatsokuronga to the little t's. Handiti kamabhenji achabva kuchechi akati 10% tithe ndiri kuda kuti iende kuchechi musati maita zvimwe zvinhu zvese. Vanhu vanoti wow, you give people a lesson yekuti nesuwo ngatirongekewo in this way than disaster rinoitika kazhinji kana usina kurongeka mpopoto mhirishonga neboko shindi. Zvakaoma. Varova advocate ndichada kungotsimbidza ndichifamba muchana nepamwewo kuti zvikange zvisina kurongeka sezviri kutaura advocate zvinhu zvawakatamburira uchiti ndezvevana vangu zvinotorwa nanapombi yadonha vasina kana kumbobvira vakashanya kuupenyu kana veve vaitoti uya nditsiki rangu iri pamba pake ndo vanouya vachitaura kuti tisu hama dzemunhu mudzimai wawa vaka naye muchidii muchidya nelacto through the highs and the lows nevana vanokandwa panze. Kuafrica kuno munhu anodzingwa nevana kuenda achifuratira musha wakanaka nekuti pashayikwa mapepa. Saka tine vanhu vane chisimba vekuti vanomirira kuti tozotora pfuma yamukoma kana vachinge vafa. Saka vanhu vanoda kugara vavharirwa panze nekurongeka uku. So that zvinhu zvawaitamburira zviya izvi zvichinyatsoenda kune vakazvifanda like vana vako nemudzimai wako. Vakomana vaya vasi vanotombokwenya kasiyanwa here kana ukakosora saka mazviona. Saka zvinokosha kuti even murufu werufu rwako vanhu vanenge vachikumbira zvinodziya zvamamuchitaura zviya kana wanga wakarongeka. Even noise pane mamwe machemero anoitwa pafa munhu akarongeka nepangofo munhu anga achingorarama zvisina kana kurongeka. Mudzimai vanhu vanocheva kuti vomunyaradza sei achifunga kuti mangwana nevana vandichadi akatiunganidza kudai. Saka zvino anetakurira. Saka zvinokosha achibatanirana kusvika funeral yapera. Saka zvinokosha kurongeka ikoko zvinoita kuti pfuma yawakatamburira uchiunganidza inyatsoenda kune vawakashandira. Thank you so much. Yes, Maimanoman. Kune vamwe vanorongeka mufundisi vanorongeka kwekusvika kwokupedzisira kwekuziva kuti kana vari mai vangu varwara ndindarwara vana vangu vanoti mama vedu varwara zvavari kurwara chiremba ati havachararami mai vari kutodzika ka kumwe kwacho kutadza kutambira rufu kakuya kuya kunozoita kuti tisarongeke. Vamwe vanotorongeka kuti imi mai zvavanzi vanotofa handei kanai vasikana tiende kunyaradzo mai vari vapenyu tinoona kuti bhokisi rachazotorera mai vedu nderipi votoenda nekuti musi wazvichaitika hatidika confusion apa uri kuda kumhanya vanotouya vototi ketara mai vedu vari kurwara tipowo chikafu chatingatozogona kuti mutibikire tatikubhukai nyangwe mai vari vapenyu kubvuma kutambira idi rufu rwakadaro ndorutorwa namai Chinengo ko rwakatorongeka nekuti zvinhu zvakaita sei mukazotarisa even naivo mai vari kurwara ndozviri kutaurwa nanyari kuti vanenge vakatonyora wiru dzavo kuti dzakadai nekuti zvakarongeka. Kurongeka kwakanaka nekubvuma kuti rufu runouya. Thank you so much. I know one of the elders kune rimwe dunhu kwandakapasta. He was very healthy, that elder, and one of the Sundays after a meeting akangomira pamota pake he fell down.
and it was a rupture yemubrain. Hospital, intensive care, and munhu gone. Mafoni atofamba. Vanhu vaibvunza kuti mukutaura aniko imimi wamuri kuti afa. We were shocked, shell shocked. But zibepa rakauya nalawyer. Ranga raine madetails apreacher wamunofonera. Achaparidza nemaservices nekwavachavigwa natransporter. Everything was written down and signed for. By a healthy man. Yes. By a very healthy man. Hazvina kunetsa imi vanhu vakafamba vaingoti bepa rinoti kudii. Voita izvozvo. Up to now his estate, his children, they are living in a good life. Ndokubvuma kutambira Rufu. Ndikuona sekuti iko zvinenge zvakatikoshei. Chiremba muruda kupendera nekupeta muchiti kudii. Sekutaura kwamaita nekuda kwekuti kana pasina kurongeka naturally pane hundyire hunoya muvanhu okuti zvokuti mumwe anenge achichema ziso wane rimwe rakatarisa Prado kuti ndiri kutobva nayo pano muri kuona. Saka izvozvo pane hausi kuziva kuti pane ari kuseruka akatoitarisawo futi. Saka zvinoita kuti paite ndozvinozonzi pfuma yenhaka inoparadza ukama. Zvinobva pakuti zvinhu zvedu zvinenge zvisina kurongeka. Saka zvinounza kupesana mukati memhuri. Isaiah anotumwa naMwari kuna Hezekiah kunzi put your house in order. Nekuti you're going to die. Saka Mwari wanga wasiri kutodawo madhisinyongoro anozouya nekuti munhu anga asina kurongeka. Uye zvakare pakurongeka ipapapa mumwe munhu anogona kutoti right muri kuona uko chindima chandaisori nyimo icho since vechechi vanga vari kuti vari kutsvaga pekuvakira ndakupai ndima iyoyo kuchechi. Kune vamwe kutoti vanopa zvipo zvekutoti zvinotosimudzira basa raMwari zvichibva mukurongeka kwakadaro. Saka kuva takafunga nekurongeka pamusoro penhau yerufu zvinobetsera mhuri dzedu. Zvinoitawo kuti even panhamo panosiyana kanhamo nefuneral. Unoziva kuti nemariro ayo mariro ndekurira atoe pasi munhu wese anenge aine dziwa pana chikafu pane kabichi 1 neuninyoro kuti kana dzatoita nyoro dziripo dzakanaka hapana ndo mariro. Saka ndofunga zvinobetsera kunyange kune vanosara kuti vaone kuti okay zvakarongeka zvakadai bvunzai mwana wacho musikana mukuru ndiye anonyatsoziva and so zvinofambika zvakanaka unorerutsira vachabata basa kumashure uko and then vana mhuri inosara iyi kana tataura zvekuti kugadzirira kuya kokusiya zvinhu zvekuti zvinoenderera mberi zvekuti vana vasiwawo vakamira patsoka dzavo vanokwanisawo kuenda mberi kuti pane orchard chaiyo yemaavocado yekuti vana vanotemha vachiwana mari yechigayo and things like that. So dai Mwari vakangotibatsira ipapo kuti tigamuchire kuti aiwa kufaka kwakatouya hatifaniri kurarama tiri fixated parufu. But at the same time we should not be oblivious kuti rufu ruriko. Saka the best is let's be organized, let's be prepared, let's plan for that. Amen. Thank you so much. Zvekuti iko munhu afa vanhu otanga kugesa kunge chechi yepasi pemuti kuti iko toita sei. Hazvina kunaka vana vaMwari. Ngatirongeke zvinhu zvedu zvipinde panzvimbo. Taura nemudzimai kuti ndafa kune kuWarren Hills, kune kwakati, kune kwakati, kune kwakati. Tinombonyasozviita sei? Kuri kuti ndiwe wafa, kuri kuti tafirwa nemwana, tichanyasozvifambisa sei? Taurai. Ende pane pamwe pekutoti iko pane nzvimbo dziri kutotengeswa pari zvino kupiwa panovigwa vanhu. Handiti muri kuona nayo chiripo. Kutotenga kuti iko matenga pakati pachavigwa ningi vachavigwa apa kana pamusha pedu pakati ndo pandiroda kunovigirwa. Zvakakosha izvozvo. I think muri ipapo ndiri kubatei muromo kuti munoona Joseph of Arimathea
kuti kuvigwa kwaJesu hakuna kuzonyanya kunetsa nekuti pane mumwe munhu anga akarongeka panyaya yerufu because inonzi sepulchre iyayaka harisi guva rekunofukura atinoita makuva anocherwa mudombo saka it's a lifetime investment yekugadzira idombo rinotetenwa uchipinda mukati vachipinda mukati wochigadzira marooms mudombo saka hazvisi zvinhu zvinoitwa ne2 days kana kunzi vakomana vekuchera guva vari kuda mahewa apera zvinhu zvinotorongwa saka kuvigwa kwaJesu kwakaita nyore nekuti mumwe munhu anga aine that kind of investment for his family akati well ndo zvaitika pane guva riri red pane this saka kurongeka kwakadaro saka tikuona kuti even in Bible times kune vanhu vaigara vakaronga vachigadzira kuti ndo zvichazoitika in this case chakava chikomborero kubasa ratenzi saka kurongeka chinhu chakanaka. Thank you so much. Ndingawedzera ipapa ndozati akuvhara asi ndomona soti kuvatendi chinenge chinova unonge unova musengo kana mutoro wekufunga kuti Mwari andisiya kana ndafa. I think iyo inofana kungotaurika kuti vanhu pakugamuchira rufu paya mukaverenga kuna Isaiah chapter 57 verse 1 ndo inongotaura kuti righteous men die and no one puts it to heart, good men are put to rest and hapana nomboshunga and no one thinks kuti they are actually being preserved from future troubles to come. Saka kazhinji Mwari paanotendera mutendi kuti afe it's preservation. Munonzwa nyaya iripo preservation and ariku chinhu chakatokunakira nekuti ari kuona kuti pane zviri kumberi uko zvichazozvibinga mpinyi zvingangozokukunitsa pakutenda. Saka I think tikafunga nyaya iyoyo yakadaroka tichaona kuti isusu sevatendi hatirwadziwi kunyanya kurwadziwa nerufu rwemutendi kana rufu rwangwini. Saka kugadzirira uchiziva kuti the person who has the ultimate decision is the Lord and it's a good decision and it's at the right time. Thank you so much. Saka zvichinzi chinhu chinokosha pamberi paJehovha ndirwo rufu rwevatsvene vake. Right. Pakafa mutsvene wake Jehovha hanzi kudenga kunoitwa heads off. Precious before the Lord is the death yevatsvene vake. Which then means signor chiri kuramba kuvharika kuti ukama naMwari handifungi kuti pane chinozopfuura ipapo pakugadzirira kwedu nekuti hatifaniri tinomhanya nawo mafuneral police and zvakadaro life assurance and so on tichigadzirira kuti zvisazonetsa pamaundertaker but mumwe akabva ati asi ko wagadzira here nauppertaker nekuti ava maundertaker vanongoisa muvhu asi pane achaburitsa the uppertaker. Saka ukama hwedu naMwari tisarivara zvozonzi pane zvichazopfungaidzwa munhu afa kunzi chimuga nyange akatadza mumureverere and so on asi kuti ngatigadzire ukama nani naMwari nhasi nekuti Mwari ndiMwari wevapenyu shona inoti seri kweguva hakuna muteuri muri kupabata. Saka pagadziriro dzose dzatingaite ngatisangogadzira rufu ngatigadzire rumuko rwevatsvene. Thank you so much. Maita henyu mabva marovera chipika pakanaka chaizvo. Tinoda kutenda Mwari dai anga akukomborerai akuitirai zvakanaka mukati mezuva ranhasi. Ngatirangarirei nyaya iyi ichaunza kamhepo kanofefetera nerimwe gore ipo pachifanirwa kuuya rima nechimvura mahwe nemhepo yakaipa but pouya kufefeterwa vanhu vakagadzikana vaine tariro pazvinenge zvichiitika. Iro raifanirwa kuve rima nebopoto but pagadzirirwa pomva pajeka zvinhu zvofamba zvakanaka. Mwari ngakukomborera akuitire zvakanaka. Don't forget kuti one of these days we are going to die. Have you prepared for that? Maundertaker tichabatei transport uchavigwa papi but uppertaker achakubvisa mukati meguva kuenda kumusoro kudenga ndiJesu Kristu. Gadzirira mwoyo wako pakupedzisira kuti unge wakazembera pana Jesu. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira Musokosvi. Tinaidzirwe pachirongwa Family Matters. God be with you. Amen. Atinamu chapanyika atifari tinamusha panyika
Hatina tiri vadzungairi vakapfeka shambo dzorufu. Hatina musha panyika. Tiri kupfuura. Tina muvengi unonzi Rufu. Tine muvengi unonzi Rufu. Harudzingwi senhunzi pamudzonga. Tine muvengi unonzi Rufu. Wadya arege kuti ndinoseredzera. Waenda arega kuti ndinodzoka. Wakavira arege kuti ndinokohwa. Warodza arege kuti ndichainda mombe yeumai. Zvinodimburwa norufu. Tine muvengi unonzi Rufu. Hatina zvatingaita parufu. Hatina zvatingaita parufu. Tine option imwe. Chero usingadi kufa, irwo runoda kuuraya. Chatingaita takatarisana narwo kusarudza Jesu. Ndiye simba redu pamusoro porufu. Waramba zvimwe zvose kunoramba kuinda pasi pomushonga. Unofa matama akazara tsangamidzi. Mufumu unofa wedza yakazara mukaka. Murombo unofa muti wemhiripiri usati wabereka. Mufumi unofa asina kumbodya chinovava. Murombo unofa achingowarira kusvika parugare. Tina Kristu. Tina Kristu. Bhaibheri rinoti ndiye akaisa rufu pasi petsoka dzake. Ngatirege Kristu atonge mukati meupenyu hwedu. Nokuti ichi chatakapfeka ichi chinofa ichi chichafuka kusavora. Chichafuka kusavora. You have an appointment with Christ, the caretaker of your life, before the undertaker deals with you. Ndiri kukukoka iko kunoda chero usingadi kufa. Uya kuna Kristu ndiyo mushonga werufu. Isa upenyu hwako mumaboko ake. Isa upenyu hwake mumaboko ake. Ndiye akakunda rufu. Ndiye ane simba pamusoro porufu. May the Lord bless you. I invite you to Jesus. Roro,